sumana mambo ni asitaka kukueleza kitu hicho. Asante. Wonda kama tai. Wote kaizo nguo yako hapa. Famba tone nyamutsuru la shumba ino. Vichitekaizwa. Gatema. Kusungadari. Pembele tone. Ish. Kana uliweko andino chema kuchaka. Unamkaura newe hondo nguo yako. Kana uliweko andino chema sawia. Unatumia wani mkatika naye. Kwa sawia ni batilewa. Batilewa wani. Kana kachi. Kana kukufanya hiyo. Tuwezera moto katili pamwe. Uya utaure. Ndipo wale. Anataka kukutia wale. Anataka kusema wale. Anataka kusema wale. Uya wale wale. Sakakanisa. Uya utaure. Maili matata. Hii, baada ya. Kana uliwe. Ai. Ira. Ondo matai. Baba nguo ya Bwana. Tegeza nguo ya Bwana. Baba nyamsuru na mtekwa tekwa. Sasunga matai. Neno tauma sawira. Kana wine shungu kana wine nuna. Wine tauru wakati lichekaitse. Kudai kuchema inika makarafika masango. Makarafika mapango na manikile mwadongo. Kusina wanusi. Kana uchizika na tutaura kasawira. Iya. Yetsa. Andisi kukusiya kushikatashika. Chiza wira. Ini kukubatsira ndiri mutondo. Ndinokutora sei sawa. Watapudzwa ndikutore. Ausisina kukwana. Musoro hauchaoneki. Ndinokutora sei manje sawira. Uri kuchema kuti ndikubatsire. Andisi kuramba. Wona ndiri pano sawira. Inini ndauya kubva mari mwezuro ndichibatsira hama dzako. Andina kobiri kana chimwe chete chandakawana kubva kuhama dzako. Asi rudo nekurwadziwa nekutandara kwako. Ndikakupa simba rekuti ngatirwe shamwari tibude pachena.
iwe hondo Sawira ubude pai pachena ukauya ukabwereketa kumwana wako andizvo handirambi Sawira ine ndinokubatsira nenzira yaurikuda kuti ubatsirike nayo hama dzako iwe wacho uzorore asi hatisi kuzozorora tisina kupedza ukabata basa hapana zororo changukuwedzera moto wekuti tirwe hondo ndiri kuzvinzwa Sawira uri kuneta Mama mtasa muri kupi baba? Ndiri para. Undiri kuchema kuti nditore. Zvatiri kuona umo. Zvatiri kuona. Ari kuchema kuti nditore. Asi ari kutaura kuti pane musoro wangu hamuchauoni. Hamuna kuzvinzwa here? Muri padhuze. Hamuna kuzvinzwa. Hamuna kuzvinzwa. Makamira hamuna kuzvinzwa. Iwe hamuna kuzvinzwa. Ndikataura ndega munotaura kuti saka iyo baba anochema kuti timutore. Tomutora sei zvatiri kuona umo zvidaita tsangamukana. Toiita tani penepo. Taida kuranga kwake iye mhepo andizvo. Ndizvozvo. Batsirana kuti toita sei. Andizvo. Ndizvozvo. Na itoda pera umo mujeruwedu. Muna mabhonza ng'ombe. Andizvo. Asi kwari kuchema kuti Sawira nditore. Musoro wangu hamuchauoni. Alright, ndazvinzi. Yakuda kuti togara pasi kumusha ndizvoka tochonotoita handijera vabereki izvozvo tiripo izvo mishungu yangu ndiri kuti handiti maona ndaona kuti reka ndidaidze mhepo yacho ndione kuti tiri pamwe here zvairanga uku neuku tiri pamwe here mweya uri kubuda kutaura kuti musoro wangu hamuchaudini ana mhosva tinogara pasi totungidza futi towedzera moto handizvoba nekuti apa tadaidza musha yoita bwana asi wakatamba nyakanyaka iyi mbudzi handina huku handina bhala handina zvache asi ndakashandisirwa firizi kana kukusvira mapirigano asi chichaputika hachina kure changavi tichaita napachipamwe yorai pasi zvandiri kutaura izvi nokuti izvozvi kune vava kutoda iso mutungi vari kuda iseka ngenenge asi donhurenyu hatina kure kwatiri kuita sei kwatiri kusvika asi pachaputika emurume uyu haisi kuzoputika iri 1 tichaita 2 3 mudhadhadha asi tichatangira pamusoro apa handiti tobva tatidzikei gomo tobva tatidzikei gomo dzimba dziri mugomo futi chichaputika kudzika mudambo chichaputika chichatanga kuchaya pamusoro pakati mudambo pamusoro pakati mudambo ndo maputikire achaita njambo chimboinyorai pasi momboona kuti ine pano mbwaya gorongozi shuwa here shuwa asi kuchaita jambanja mukadzi achitaura kuti vana vangu hawangafiri mahara taura chokwadi saka ndichambono pasi nemhuri hatirambi tokuchidza kana imwe mambonga muripo handirambi tombokuchidza futi kuti famba dhongi pasi panyoro rowa tutu kuri kumakuwa budira ikoko hoi nemutunhu
aitabasa bora mwari pirikado alibari kwari kuzvipa handizvo kuna mpale ari kulira mbuzumano mpale uyu ari kulira atotedza munati chinyi zvinagara izvi zvamunaikhamali izvi munati chinyi pirikado kuna mpale ari kulira mbuzumano atotedza chikwama china zvidakosha ari kulira ari kutsukaira kunzwa mukomana wangu uri kutaura kudaro chikwama makatotedza chikwama baba manga mune zvidakosha mukati mamuna mali nyinji 590 iro laiti chikagandisa iro ana wenyu awa ngawabude pachena ndikamupa imbwa mwana uyu ndandoti tikuudzei basi kuti kana ndapinda mutunhu wenyu halo laiti rori kwaze right po chikumbiro changu chinoti ngatiite kana wanhonga taura chokwadi haumbonyimwewoba kana kwatirimwe handizvoba asi ukabva waita umbavha manje tikazoti 100 imwe ng'ombe 2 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 zoita 10 ndangoti ndikuudzei baba kuti pandikutsika mutunhu wenyu ndikunzwa kuti wamwe wana vari kuchema adonhedza bva manhonga hamuchatauri pamaenda kumba pamatanga kutsikidzana usatauri asi ndikukupai masondo mangani udzai buwa renyu kuti dzoserai ndakuzoti udzosere kamwana kakadai kagwinha kachifa kana masondo mairi apera imbwa ndobuditsa mugaraji zvakanaka sekuru ndokuti mangwani isusu tine meeting yatinoda kuita nemhuri yese masarukire saka tichataura ngarisvike tirege kuzoti mangwana zoti hatina kutaura pirikano zvichinetsa hazvo anga wandotusiyawo kana pamukova pachepo zvapera kana uri kudako njekete kubva chitora njekete udzosere zvinhu zvake zvakakosha totangira hedu papi njekete wadya ubva warasa zvinhu zvamunhu nyika yenyu baba ine vanhu vane kamwe kahundurura nekahutsotsi asi utsotsi uri mukadurhu menyu ndosaka muchiona kana dai kuda kuti uwakewo bhizimisi richienda hazviendi zvinenge zvine hu hazvidi kudaro ndinogara ndiri kutaura kuti magamba amambo mutasi mhondoro dzamambo mutasi dziri kuti hatichadi chitsvuku munyika yani yawo zvakaitika nguva yehondo zvakadini zvakazvakangwana so vangaite vachifunga kuti tiri kugona hawana kwavari kuenda hakuna ari kuita bhinya angaite sitoro ichaenda mberi tarisai mahonde umu watakatsika nekunongedza zvinezvi wapuwa mumishama wawana wakufa kunge manhanga handizvo wakupinda musitoro wakundopereka zvinhu ngouri kupenga chagona hapana mamwe mabhinya ese auya koripa
wasara ndiwe umwena mwaota kuti wanga ulipo mambo ndakalanga ndiri anabvi pachirenje ndikataura futi kuti warume bhegi iri chataura wakazvinzwa warume bhegi iri chaita sei harina kutaura bhegi wakatanga kurongera hondo mutumbi kubvanda nyara ndikati mhondro dzeko mutasabuditsei hondo asi ndakaudza kuti wakomana bhegi matsamwire raita ndikaputika ndiro hapachina ndichanhwira nyika yese yano handizvo asi haina kupera nyaya isodzoka izvozvizi mambo bhegi rauda kuuraya rakucheka mazwa here rakuita sei wapazvisa nekutika mapaona mambo kune nzira inga yanziwe ichienda nokuka nekuti ndiwoda kubuditsa chokwadika ubatwe kauchekweka asika midzimu bva yaramba saka izvozvizvi bhegi rauda kucheka asi richacheka Obama ndatopedza nemi nzvimbo ino ndatopedza asi chokwadi chabuda paini neakabata foni ngaataure chokwadi kuti ndakambobata rega kuhwanda Sawira vachirako iri kana waurayiwa Sawira uyo akalipiwa akapfeka uyu risina kugezwa asina kupiwa nehama yako bvuri rako watoonaye kana watobatawo pupura pako kuti wakomana inini ndakapiwa bhachi ndakambopfeka asi andisiuziva kuti bhachi rakanga rabhepida wageza chii ukanyara nyakubata bhachi uchazofanana nenyakugwanda musoro nausi kutaura chokwadi nyakubata foni nyakutenga foni ukanyarara uchazofanana kanganise nyakuuraya chatozurinane pane wewe nekuti dai wewe wakataura chokwadi bhandi dai rakabuda pai saka amene henyu ndakuudzai nyika ino musare munyasha nemurungu nimi handichadziwi kuti wanana kuti kumba kwenyu ndikupi kunosvika chivhirivhiri here kana kuti kunoita sei saka zvandichakumbira imimi wana gozi muchatorana nemunyori wangu